Ndinokukanudzai vana Mhanduwe kunhau dzomanhoko dzozuva remakumi mairi nonomwe mwedzi uno waNdira. Hopewell Chin'ono azopuwa bhero nyasi mudare guru ronyika. Apuwa bhero remadhora 20 mushure mekunge anga agara mujere kwemazuva 20 aribe kupuwa bhero. Mutongi ati Hopewell anofanira kuramba achigara ipo anogara zvaita kuti apuwe bhero. Unotosaya kuti ko Hoko anga ari kurinyimiwa bheroro. Tichindori kumatareko, Alan anofunda pachikoro choUZ achiri mujere kureketa kuno aribe kutongiwa. Jobo Sikhala kwaye agonzi abenuke namutongi Chitapi kudare musi weMuvhuro nguva dzopiri dzomasikati. Kwai izvi wari kuita hawo nokuti wari kumbomira kupa mutongo asi wambwa nyaya yacho yekuti aburitsiwe zvakanaka. Watagwirei nyasi watopinda machena hawo wabiyedu kureketa kuno kwaburitsiwa kamutemo kochimbi chimbi kochi 23 komugore rino kari kureketa iko kuti kambani yawo Great Dyke Investments yapiwa makore mashanu okurega kugobhadhara mutero wemari yairi kusenza mukuchera zvicherwa zvopuratinum. Izvi zvinotorwadza mabiya angu abva aita makambani mairi bedzi yawo iyi pabodzi pono Huawei dzakapuhwa chiremera chokusabhadhara mari kudari iyo hurumende iri kutsvaka mari. Idi obi yedu kukama pakakora bakani. Tiri kufarawo chechi yeJehovah's Witness waita kuti bhaibheri riende kwese kwese kureketa kuno munyika medumu wabva waisa kuti bhuku raMateo remubhaibheri riendesiwe rinyorwe riri mumutauro wevanhu wasinganzwi kana kureketa. Izvi zvakafadza wazhinji nokuti wazhinji wavo wanosaya kana anovaturikirawo zvinenge zviri mubhaibherimo. Toramba tichitenda kuita kwauku dai waenderera mberi. JB Matiza nyasi paawikiwa nawaChiwenga pawaburika kubva mawanga wari mubhuriro aita kuti vanhu vazhinji varambe vachindoreketa. Hurumende iri kuedza zvakanyanya kuti waite kuti sei akaitiwa gamba renyika iye anga ari mwana asina aribe kana kuhwa hondoyo asi wabva waita kuti vanhu vazhinji wabva watozviona kuti a manyembo aya. Nick Mangwana akati akaenda kuhondo mugore ra1975 apawo vamwe wachiti akaenda muna 1977 asi chokwadi ndechokuti aribe kana kufundzisiwa kubata pfuti nokuti akabva atumirwa kuNigeria kofunda ikweyo. Idi zvakaoma dai waita tusvinu. Jacob Mafume nevamwe vatatu kwai wadzorewa pabasa nogurukota rozvokuitika kumatunhu munyika. Wanga wakambomisiwa nokuti wanga wapuwa mhosva dzawanga wari kupomehwa ukasungihwa. Guta roBulawayo riri kutsvaka vanhu vanozoriwakira chibika magetsi chozuva choma chinopa mawati anosvika mamiriyoni 50. Kwai mari yakaringirwa kuzobuda ipapa inoita mamiriyoni okuAmerica 75 omadhora. Kwai munhu mubodzi mumwedzi uno waNdira ari kuda mari inoita zviuru zvina zvino 787 zvomadhora omunyika kuti atenge chikafu chinokwana. Izvi zvakatooma mabiyangu nokuti washoma wari kutambira mari inoita kuti wakwane kudai. Chimbofungai mhuri yevanhu vashanu kuti inoda marii. Tichibata mutambo, bazi rinotekaidza nhabvu roZIFA rati rokuna vatambi wana wakarohwa anodzihwa mupengo wari kuCameroon wakabva wasara ikweyo. Kwai watambiwa wakanzi wareke ugotekaira asi wagarire ikweyo kusvikira watakanhwa kuti wachiribe dzihwa mupengori. Idi zvakaoma mabiyangu nokuti paribe anga achizvifungira kuti waigosara wakadari. Titatambuke hedu kuenda pasi rese. Wanotonga zvinhu zvinoseenzesiwa kurapa vanhu muSouth Africa weSouth African Health Products Authority wati iwo kamushonga kari kukumbirwa nomachiremba kuti kaseenzesiwe keIvermectin kabvumirwe kuseenzesiwa. Wati iwo chiremba anenge achifanira kuti akumbire kuti kaseenzesiwe kamushonga aka pamunhu mubodzi wega wega waanenge arida kuseenzera. Asi kamushonga aka kuBrazil kapinza gurukota rozveutano munyatwa kureketa kuno, nokuti pari ari kutonzi apinziwe mujere chaimo nokuti akabvumira kuti kamushonga aka kaseenzesiwe. A paribe agoziva kuti zvichati godini. Masoja ari kutonga kuMali agoti iwo akusiya zvokutonga muhurumende mu. Watiwo hurumende yokumirira kuti waite sarudzo yapinziwa pabasa kureketa kuno. Paribe agoziva kuti zvii zvichanyatsoitika ikweyo. Dare reparamende rekuDRC rati iro raakumboreketa kuti mutungamiri wehurumende yeko, Sylvester Ilunkwamba, uyo ari munhu waKabila, ari kukodzera chere kuramba ari mubasa. Izvi zviri kuenderera mberi mushure mekupatsanurana kwaVaKabila naVaTshisekedi. Zvakaoma mabiya angu. Mukahatikidzwa kanyasi kwai kambani yendege yekuEthiopia yaisiwa panhamba yochinomwe pasi rese mukutakura zvinhu kubva gore rapera. Toramba tichitenda wari kuita tusvinu nekuti kambani iyi aiwa yakarongeka hayo mabiya angu. Tiri ipapo mabiya angu, torinzikira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.